Gadzana chete kuti ndianotanga. Iwe mero ndamotaura newe. Wambodi wachidana sara kwetu. Tokuziva kene. Kundiziva chi? Chii chaunoziva nezvangu chautaura kundiziva inini. Nyaya dzenyu todziziva ini. Iwaka. Uri sewe zvakweni. Dai wadongirana newe. Waswa. Nekuti unobona ukawirirana neni zvinhu zvako zvose zvinofamba zvakanaka. Kunza masu. Nai masu. Une chaunoshaya. Kana chandotomboshayiwa ini. Erika, kubatsire. Kukanganisa kuchera mvura vazokuti ndini madhamu. Tona nasikana. Mema, ndaboda kuenda sindaremewa. Kwa chifu. Munhu yane murume eraenda. Atoni naye murume uyu. Izvo. Ndine mazuva ndichisvikira nayo pachibhorani. Anochererwa mvura yakubatsirwa agoperekedzwa kunyange paine vanhu vakawanda. Asikana zvichwa here. Nyaya mugomba hamuizivi here imi. Mugomba kana ane zvaanenge achida, unofanira kumupa ndokuti uwanewo zvaunenge uchida. Ukasamupa mugomba uyu zvaanenge achida unofa nenzara asikana. Munhu uyu anofanira kumangarirwa, mapurisa ariko padhuze dhuze. Ukunzwa pane kuVFU. Kwatinofanira kungoenda tonopa ripoti yedu zvese zvopera. Ikodzero yecitizen yese yekuti apowe zvaanoda pasina kana kumbunyikidzwa maenana. Asikana mugomba uyu itori shamwari yasabhuku zvekuti nyange ukaenda kunoripota ikoko muri kutaura kuVFU plus atina evidence. Hazvibatsiri izvi. Munhu kadzi ane kodzero yake yakagara iripo kare kare. Mapurisa anosvika oti vari kuda evidence. Kana tisina evidence tinodi izvo ndo zvisingambonetsi izvo. All we need to do is tinongoseta trap. Makadi yenyu. Tiripo gareni. Tobatsira kasi. Ndiri kutsvagawo ofisa mafiri 19 ine. Aiwa ndiwe. Aiwa pakanaka. Ndakafuna bhozuro kuti ndiende ndiwe kunonzi friendly of unit. Kwai friendly of victim friendly unit. Victim friendly. Popa masvika stand here. Ndinoitwa Charles Mugomba. Yeah. Mafama aita manzi yakanaka. Ndinoitwa constable Mugumbate. Pakanaka. Vakadipa Mugumbate. Aiwa ndinofara baba kana makadiwa. Yes, baba Mugumba ndindakakufonera ine zuva ndichiri mukosvika kunoku. Alright. Nyaya ndakakufonera yanga iri nyaya yemhosva dzamuri kupomerwa. Dzataiti imi mugoya kunoku. Mune mhosva dzakati kuti dzamuri kupomerwa zvenyu. Mhosva ini? Imwe yemhosva dzacho ndeyekumunyikidza madzimai muchivabata-bata miri yavo zvisina wirirana. Imwe mhosva zvekare yakanyorwa panapa ndeyekuda kuti madzimai vashandise miri yavo kuti vawane mafavors angave zvinhu zviri kupiwa munharaunda zvakaita sendewo nemafertilizer. Imwe mhosva munonzi imimi munomanikidza vanhu kuti vaone mapikicha nemifananidzo yemavhidhiyo yevanhu vasina kusimira. Imimi usada kuita nharo muchikuyoka here musuwo makandiromba mushure mekunge ndaramba muchindizvira padivi kuti ndione mavhidhiyo evanhu vaiita bonde. Anawo izvozvizvi mavhidhiyo evanhu varikuita bonde mufoni mavo baba ivavo. Izvi nzvaurikutaura izvi unozokwanisa kuzvimirira mudzimai wangu akazvinzwa kuti ndo nyaya dzaurikufamba uchindifuremera idzi. Baba, maifana kutotanga marangarira mudzimai wenyu musati mapinda mutsika iyoyo isingadiwi nemutemo. Ambusa, ina ndezvandakamboita ini. Handina kana izvezvi matosungwa. Vanozorerepi kwamai vanofa farirepi kwamai tambararirepi kwamai ndirwo here rudo rwamai vembisana hauzoziva kuti isvitsa here kana kuti dziva. Oh,
muchengete